Tikadaro tatorasika senyika. That's why the Politburo and the Presidium members refused to become a kangaroo court. Ya vice president kuda kutonga president. MaCivil servants opiwa bonus yema $150 pamunhu iyo iri kunzi yabva kuna president Mnangagwa. Ukuwo vaChristopher Mutsvangwa vokanda matombo emashoko pamusoro paVP Chiwenga. Gore rino kuchanakidza. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ne2 maupdates amunogona kuva neinterest nawo. Update yekutanga ndeye MaCivil servants ayo apinzwa machena na President Mnangagwa. And update number 2 inyaya ya ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa avo vataura mashoko aneka kunyomba nekunyongosha Vice President Chiwenga. Our first update. Government of Zimbabwe announced kuti MaCivil servants ari kuzowana bonus $150 iyo iri kunzi iri kubva kuna President Mnangagwa. Mari iyi yanzi ichadividwa by 2. Muna November vachawana $75 then muna December zvakare vachawana mamwe $75 to make it $150. Mashoko aya atsinirwa nebepa nhau reHerald apo ranyora iro kuti Public Service, Labor and Social Welfare Minister Edgar Moyo has announced that civil servants will receive a special presidential bonus of $150 starting in November this year, courtesy of President Mnangagwa. The bonuses will be paid in 2 batches, $75 in November and $75 in December. Uku ndo kunyorwa kwaitwa iko neHerald ichikonfirma kuti MaCivil servants ari kuzopiwa magunanzi nesapatina courtesy of President Mnangagwa. Then our second update inyaya yava Christopher Mutsvangwa vari kutaura ivo kuti Politburo yakaramba kuitwa kangaroo court ya VP Chiwenga kutongesa President Mnangagwa. Iyi inyaya inopisa, haidi kuti ndinge ndichiwanza nyaya kana kuwedzera. Ndikuda kukuplayira video rava Mutsvangwa muzvinzwire mega. Asi kana mapedza kuona this video ndokumbira kuti muye mu comment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda. Ngatisangane mu comment section. The party is definitely not the competent institution under the constitution to accuse people of corruption and condemn them. Tikadaro tatorasika senyika. That's why the Politburo and the Presidium members refused to become a kangaroo court ya vice president kuda kutonga president. Kwete nemhosva dzavo, but nemhosva dzekunzi unofamba naningi. You know the association, criminality by association. That's not how we do things in Zimbabwe. Unizo affidavit rako roenda kukoti. Kukoti wobvunza wanzi ndiana arisainira. Takavabvunza akarisainira ndiana hapana. Asi wawana ari kuPolitburo hapana kana signature yako. Saka tochiti chingoti anongwa muroad nacho. Tinopedza nacho. Atitonge nyika. President is trying to focus on those things which make us run a country. That's why anaomboda kuti settle mascores nevaimuita persecute. He's focused into the windshield as to where we are going. His eyes are not in the rear view mirror where we are coming from. So we have a president who makes sure the country moves forward. Because only the windshield shows where you are going. The rear view mirror, that's what our president is doing, and we have Pam as a party. That's why it's going to make the delegates very happy about this document. Already the vibes about this document are very, particularly in Mnangagwa province, our province which has come back again in terms of economic. Thank you so much.